Mafanzi muringoda Patricia, yo machizane kule hoyo. Patricia na mzee Patricia. Patricia na mzee. Nazare machizane kuze. Wewe machizane kuze. Patricia yo. Wewe machizane kuze. Patricia. Patricia yo. Yes. Ayo andazofunga manje. Atukuna bageta. Takashika. Aiwa. Ndomandisiri kupinda manje. Iro gate birapo. What? Aiwa hapa gate. Opinde pai? Pa gate. Pana. Chi? Utamjiki Kuzopinda. Mira titaurana pana. Pa gate Amsupinda. Asimtemo machikora. Aiwa. Mtemo upi? Mosaiti. Jada. Lazofunga manje. Kuzopinda. Opinda umo. Pana. Mumgetu. Kama sete ngona uzopinda anti. Urambe kuenda yefana yakakwana kwana kokuta sei yoro tanga ndipindure wewe tanga ndipindure wewe dakubvunza kuti yo chirutaza unobata mwana watabasa rekubira vanhu mombe kana chiko chi unondipinza umo unondirasa kuma sales warasa kuma sales kune mhondi dziriko ko ndikadzikwa ndiri kuma sales iko kune mbavha kune mhondo nakaura vanhu unondisanganisana vanhu vakadaro nye kuti anzi tauti iri pa section ipi mukutaura noise ubachifambira noise tauti saka ndoenda kunota sei ndiona mari yacho sei Warji? Ndiona mari yacho ndanotengesa mabazo shamari ukadaroka yoenda kuziva ndaikumba kwako nemhuri yangu iwe kwanzi kuenda uku wasiri kuenda manje tapedza ndaimba kwako umo ndomandisiri kupinda Unoramba upinda umo mugedhumu ofisa umo handipinde umo kuchikora mutemo ndoka munogona asi kana takusungai makutanga kuramba mutemo wei zvamamuita zviri pamutemo zvamamuita saka ndotsvaga mari sei ini nanisi murume kani tengesa madomasi ndiri munhu wechikadzi keni tengesa madomasi vamwe vari kutengesa madomasi akutondiporovhoka ofisa ute zveuporovhoka handihandi ute zveuporovhoka ndochengeta vana vangu sei inini ndochengeta vana vangu sei ofisa vamwe vakuta maricho miminda yevanhu izvi zvikuu ofisa kuti ofisa imi mune purazi here enda mundiendese kupurazi mabani munhu nemunhu ausakura munda wake umu Wewe